nguva yakanaka kudai, nguva yekuropafadzwa. Hanzi kana makomborerwa musazokanganwa kutenda Mwari. Hallelujah, hallelujah. I could see a picture of David achisvetuka achijamba achitaura kuti ameno zvenyu kana muchirwadziwa nena mupore. Hallelujah. Reading yedu tainzwa ichibva kuna 2 Samuel. Nani mukarwadziwa nena mupore naDavid. Hallelujah. Tukaenda kuna 2 Samuel ndokwatanzwa chiverengwa chedu chaverengwa zvakanaka 6:14 to 22 togoenda papisarema 100. Ndinoitirwa zvakanaka nenyaya yaDhavhidha mukomana yeyuyu kuti kana ndichiverenga inondipa kudzikama kunyange nemukati muupenyu hwangu, ndichitarisa kunyange nehistory yeupenyu hwangu ndinonzwa kudzikama kuti Mwari kana vakanotora Dhavhidha mombwe, vakanotora Dhavhidha mondi, vakaigadza pachigaro kukabva Jesu. Hallelujah. Inondiitira zvakanaka, inotirakidza kusumuka nekugara kwehumanity, inotirakidza mafailures ehumanity, inotirakidza masuccesses ehumanity, inotirakidza kuti tiri vanhu tine patinogumira nepatinosvikira. Tinoona goodness yaMwari, tinoona nyasha dzaMwari muna Dhavhidha, tinoona zvese zvatingafungire, even dzimwe nguva tikamutarisa we see a shadow of Christ, nokuti maari ndo makabuda Ishe wedu Jesu Kristu. Tikatarisa kuna Jeremiah chapter 33 verse 15 inotaura zvakanaka. He prophesied that a branch was going to come out of the house of David. Hallelujah. Ndikutaura nemunhu waakafamba pane ino nyika akaitirwa nyasha naMwari. For the purposes of this sermon, ndikuda kuti timbokutorai mbichana, timboleya foundation yekuti who is David. David is an Israelite, a Jew. Akatonga Israel. Israel yakambotongwa nemaprophets, ikatongwa nemajudges. Vakabonga kuti atichada majaji ndokubva vazopuwa makings. The last judge akatonga Israel ndi Samuel. Tikanzwa kuna 1 Samuel, vanhu varamba kuti atichada majaji, anonotora Saul. Tikatarisa kuna 1 Samuel chapter 10 verse 1 inotiudza Samuel achitora oil achita anoint Saul as the first king of Israel. Tikazotarisa ipapo tinoona kuti Saul atitonge Mwari vanomuramba. Toenda kuna 1 Samuel chapter 16 verse 13 tinoona Samuel akuita anoint David as the second king. But panoitwa anointi David atione achienda achitanga kutonga ipapo, akangogadzwa ushe naMwari asati apinda mupalace. Akaitwa anoint over his brothers, akaitwa anoint over his those who were better than him. Tinozonzwa kunyange nenyaya yaDhavhidha ichienda mberi kubva ipapo kuti ndopa akatanga kunzwikwa kuuraya kwakaita Goliath. Tikanzwa kuti aita zvakati, tinoramba tingonzwa nyaya dzaDhavhidha, ma-ups and down akaita mukati meupenyu. Saka ndati Dhavhidha anopenda picture yakanaka. Zvichida ndingazvitaurira ini ndega kana kuti yangu newe, kana tiri mukati menyika tine ma-achievements nema-failures atinoita, but Mwari vanoti kana chero ukapunzika usarambe wakagara ndinokuda, vanokusumudza neruoko vofamba newe. Tinoona kunyange na1 John chapter 1 anotaura kuti kana titi hatina chivi chokwadi hachisimatiri tiri kuzvinyengera. Dhavhidha aizobvuma kunyange pakauya muprofita Nathan achimuudza kuti watadza, watora mudzimai wemunhu anosumudza maoko oti ndakanganisa. Saka ndati ndokunaka kwemunyaya yakaita Dhavhidha, nekuti aikonfesa obvuma kuti ndatadza, and he moves on with life. Saka he's a very good example yandakafunga ndakumbirwa kuti ndiani anganyatsomira panzvimbo yatoda kutaura, kuti kana tichitaura nyaya yethanksgiving, tichitaura nyaya yekurumbidza Mwari, ndingatora hani mubhaibheri, nekuti tikatora vakanyanya kururama dzimweni dzenguva kutenda kwedu hakuzonyanyo kuoneka. Nhasi takaungana pano nokuti tine kwatakabva nekwatiri kuenda. Vamwe tine history dzedu, vamwe hatina history. Ita haleluya kana uchinge usina hako history inokumonerera mukati meupenyu hwako, wakangoberekwa uri tasa. Asi kana uri munhu akabva kwaakabva ukaita mashortfalls, tinoda kuti mukutaura nyaya yaDhavhidha tinongoona grace of God inotaurwa kunyange nekuna Ephesians naPauro. Anotaura zvakanaka kuna Ephesians chapter 2 verse 8 to 9. Anoti reminder kuti nyasha dzinongouya kuburikidza nekutenda. It's not by your faith, it's just a gift yaunongopuhwa naMwari, usina kana chawambovagonera, usina kana basa
basa rawaita rinoshamisa. It is just a gift yekungokupa kuti nyasha dzangu idzo. Saka tiri pano nhasi, saka ndati tiri pano nhasi to acknowledge our shortfalls and to thank the glory of God and to thank God for all that he has done before us. Ndikuda kutenda nguva ino kuti Mwari vatibvumira kungomuka nhasi nekungoteerera nekuva pano paZoom. Ndo zvakatongokwana nekukodzera kuti titende Mwari. Tiri kuvapa mbiri yavo kuti mazviita Jehovha, nekuti vatipa mweya wokuti upinde matiri zvichida nezuro. Kune dzimwe hama dzedu dzakaisa maalamu dzikatadza kumuka nhasi, kwete nekuti vane zvavakatadzira Mwari, asi nekuti nguva inenge yakwana. Asi isu tapuwa rimwe zuva, muimba anotaura kuti ndiMwari vatipa mumwe mukana wekuti tivanamate. Saka toda kuvatenda Mwari this hour yavatipa, nezuva iro ravatipa opportunity yekuti tiuye tizonamata, tizovatenda, nekuti zvichida ndo kutenda kwokupedzisira, zvichida ndo shoko ratichanzwa rekupedzisira. Saka toda kuti kana taribata tigoribatisisa, kuti wakaipa arege kuzoritora kuburiburitsa mukati memwoyo yedu. Saka zvaakutisvitsa kunyange nepatext yedu yataverenga nhasi iri kuna 2 Samuel chapter 6. Tiri kunzwa Dhavhidhi ari kusvetuka achipururudza, achifara zvekufara zviye. Saka ndati ukarwadziwa naDhavhidhi haupore, nekuti ari kusvetuka. Bhaibheri riri kutaura kuti akapfeka efodhi, ari kujamba zvichida. Efodhi yaimboti fugu zvomboenda nekukoko. Uyu Mishao ari kutarisa ari pahwindo. Ndiri kuona pikicha yaDhavhidhi achiimba, uvepo uvepo waMwari uri pano, uya nemumasa. Ari kutofara kuona kuti Aki yauya mukati city of David. Ari kufarirei David? Vamwe vanhu vangangoshama kuti chii chakanakidza David kuti asvike pakujamba nekufarira Aki zvakadaro. Pane nyaya yakanyanya kureba yeareka yaMwari. Handinoda kuti ndinyanye kufamba nayo zvangu, asi ndoda kuti ndichabata bits and pieces which are leading us to where we are. Tikuona kuti kuna Exodus ndo pakatangira nyaya yeareka yaMwari. Exodus 25 verse 10 inotaura zvakanaka. Mwari vaakutanga kurayira vana veIsraeri kuti vagadzire areka. Muareka imomo Mwari vakanga vachazoisa, vakapa specific measurements yekuti areka ichagadzirwa yakadai, inenge ine quality yakaita sei, ine mahandles akaita sei. Muareka imomo munondiitira zvakanaka. Tikaverenga kuna Hebrews chapter 9 verse 4 inotaura kuti muareka imomo makanga mune golden pots yakanga ine mana. Ndokubva maita mudonzvo waAroni, ndokubva maita a tablet of the covenant, ndokubva maiswa izwira Mwari. Saka eventually 10 commandments dziya necovenant yakaitwa naMwari nevanhu veIsraeri zvakaiswa muareka. The manna yakanga iri muareka in the golden pot, it's representing Mwari vatanzi ndichaisa testimony yangu muareka. Iri kurepresenta the testimony of God kuti zvavakaitira vana veIsraeri vari mugwenga, he provided for them in their times of need, in their times of desperation, when they were walking in the wilderness. Vasisazivi kuti chikafu vanochiwana kupi, mvura vanoiwana kupi. Saka zvakanga zvaiswa muareka, it was a testimony of God and the covenant that God had made with the children of Israel. Hallelujah. Saka tungoona kuti testimony yaMwari ndo yatisvitsa pano kuti titende sevana veIsraeri vakanga vaonekwa naMwari vari muareka. Areka yaenda nevana veIsraeri kwese kwavaienda. Kunyangwe kuna Deuteronomy chapter 31 verse 1 to 6 tinonzwa kunyangwe naMoses akuita handover kuna Joshua, anotaura kuti Mwari vachafamba newe, nokuti kufamba kweareka kwakanga kuchirakidza uvepo hwaMwari pakati pevana veIsraeri. Akarayira Joshua akati Mwari vachakenge vaindewo, usatye zvako, usavhunduke. Saka tinoona Mwari vachifamba nevana veIsraeri vakatakurwa, kunyangwe nevaprofita vari pamberi vachifamba, mhomho yeIsraeri ichiteera kumashure. Saka tinoona kuti areka meant something very significant kuvana veIsraeri. Kuna 1 Samuel chapter 4 verse 3-6 tinoona vana veIsraeri vachirwisana nemaFilistia vachidyiwa. Varohwa, vanobvunza kuti tarohwa sei? Mumwe akati tarohwa nekuti areka yaMwari yakanga isiri pano. Vanotuma vanhu kuti endai munotora areka muuye nayo kuno. Vatuma vanhu kutora areka, vakazvamburwa areka iripo. Ndokubva areka yatorwa nemaPhilistines, ndokubva vaenda nayo, ndokubva yave nekuzviya
kuzvidzika. Tinozoona futi kuna 1 Samuel chapter 5 1 to 12 maPhilistines aya atora areka vaenda nayo kubva paEbheneza voenda nayo kumusha kwavo kunoigadzika mutemberi mavo maiva naDhagoni, ikarakidza simba rayo ndokubva vachema yuwi kuna 1 Samuel chapter 6 1 to 21 vari kuchema kuti areka yatiunzira kutambudzika, ndobva vaenda kunoidzosera kuvana veIsraeri. Saka yakazotorwa ikanogara naAhija, akabva agara nayo for a long time, about 20 years. Saka patasvika apa ndangoti ndikubatisei mbichana kuti nyaya yeareka kuti zvizosvika pakufadza David kudai chii chakanga chamboitika. Yakanga iri representation yekuti kana ichinge iri panzvimbo Mwari vari kuti ndinenge ndinewe. Asi tinoona kuti mukutanga kwevhesi irori iri kwechapter iyoyi David akanga amboramba areka akati handisi kuida nekuti yakanga yauraya vanhu. But nekufamba kwenguva tikabva pa14 akanga azobvuma kuti aiwa areka iye ngaichiuya zvayo nekuti akanga aona yakomborera Obhedhi nemhuri yake, akati aiwa ngaichiuya areka iye ndakuida ndaigadzirira pekugara. Saka tiri kuona Dhavhidhi ari kusumuka areka ichipinda. Ndaitirwa zvakanaka kuti hanzi panongoitwa 60 steps dzekungofamba. Vatikafamba 60 step vouraya mombe, vobika mabiko, voita masacrifice ekufarira kuuya kweareka, kutenda Mwari kuti mazvita henyu mauya Mwari. Akanga achifara achiziva kuti Mwari vaapa nzvimbo. Hanzi Mwari kana vaapa nzvimbo you are untouchable. Saka ndambotanga kutaura kuti ukavenga Dhavhidhi kana kuti ukavenga muropafadzwi akaropafadzwa naMwari haupore. Dhavhidhi anotaura kuti uvepo hwaMwari huri pano, wauya nemasaisai nokuti areka yakanga yauya. Hanzi akanga akapfeka efodhi ikamboti fugu achitamba achisvetuka nokuti akanga ari panguva yekusaona maziso evanhu, akanga ari panguva yekuona Mwari mukati meupenyu hwake. Akanga achitamba, Bhaibheri rinotaura kuti he was dancing from his heart, nokuti aiziva kuti ndiri kuita zvinhu zvaMwari wangu. Kana uchiita zvinhu zvaMwari wako zvisina moyo mukati, muimbi wekwedu anotaura kuti usipo moyo hazvikwane, zvinongokwana chete kana moyo uripo. Jesu vanotaura kuna Luke 10:17 kuti the greatest commandment is to love your God with all your heart, mind and soul. Saka Dhavhidhi aitamba moyo wake wese wakasunumuka achiziva kuti wandiri kutambira ndiMwari wangu. Airakidza rudo rwake kuna Mwari wake. Remember kuti Dhavhidhi akanga akanoindwa kuna 1 Samuel 16, asi kwese ikoko anga asina kumbotonga kusvika patasvika apa kuna 2 Samuel. Nguva iyoyo yaakanga anhongwa naMwari kumajokotwa akaitwa anointi naSaul. Haana kunge achitonga asi akaoneswa moto naSaul. Aimhanyiswa naSaul akapinda tsavatsava dzakawandisa, akanzvenga maassassination attempts akaitwa mukati meupenyu hwake. Saka akanga asvika panguva yekuti ndakapunyutswa muhondo yaSaul, nhasi uno kugadzwa kuya kwazozadziswa. Saka ari kutaura kuti ini ndandiri kufara nokuti rwendo rwandakabva kuna Mwari wangu ndabuda mukuhwanda ndasvika pakugadzwa mambo. Saka Dhavhidhi akanga aine every reason to celebrate the coming of the ark in the city. He knew the presence of God in the city was the presence of God in his kingdom. But we hear kuti Mishal mudzimai waDhavhidhi hazvina kumufadza. Akanga akatarisa akadongorera nepahwindo achisvotwa achishaya kuti zvino baba ndinovaita sei. Haana kunzwisisa kuti Dhavhidhi aitambirei aisvetukirei. Dhavhidhi waiuruka zvairwadza Mishal. Ndofunga aitombokanda akazisoke pakona achitarisa Mishal akati wandiona here ndiri mumba mababa vangu. Vaiita zvokurwadzisa nokuti aiziva waaifarira. You might have people around you right now. Unana Mishal vakakutarisa, vari kuona kuti kana ukada kurumbidza Mwari muchechi hanzi anenge anopenga zvinenge zvisina kukwana. Paunenge wakuda kusumuka uchiimba hanzi gara pasi iwe unenge unoita kunge munhu asina kukwana. Paunenge wakuda kutenda Mwari vokuti nyarara unoita kunge munhu asina kukwana. Nokuti kune vanozviita vakakwana mukati mechechi vekuti vakasvika muchechi vanenge vachingotyorera muzura munhu wese kunyangwe nembwa vachizviitira maziso evanhu. But munhu akaita saDhavhidhi ari kutaura kuti kana ziso raMishal handimboriona, nokuti kana ndasvika pamwana Mwari wangu haazive rwendo rwandakafamba naMwari wangu, haazive kwandakabviswa naMwari wangu. Mwari wangu takafamba rwendo rwakareba mumakomo nemumapako
koma ndaiwanda so Mwari vakanga varimo, ndivo Mwari vakaenda vakanondidzura kubva mukufudza mombe, ndo Mwari vakanondidzura kubva mukufudza makwai, ndo Mwari vari kufarirwa naDhavhidha. Hanzi kana Mweya Mutsvene wagara pamusoro pangu ndichafamba saDhavhidha. Hallelujah. Hey, God is good. Mishao haana kuziva nyaya yakanga iri pakati paDhavhidha naMwari, saka aitsvotwa achirwadziwa nokuti kwaari aingoona chibhokisi, but kuna Dhavhidha aiona ruponiso, aiona Mwari vakanga vari paari. Ndati nhasi unorega kuti munhu wenyika akutarisa achikudza kuti gara pasi, sit down, taura kuti iwe haumboziva kwandakabva naMwari wangu, nokuti Jeremiah chapter 1 verse 5 Mwari vanotaura kuti I formed you in the womb. Ndakakuziva usati wazvarwa iwewe, ndinokuziva nepandakakunongedza ndinopaziva. So likewise nhasi rega munhu asakugadzike pasi, nokuti chirangano chako naMwari hapana anochiziva. Mwari chete ndo vanoziva rwendo rwawakafamba newo muvhali, Mwari ndo vanoziva rwendo rwawakafamba newo mumajokochwa, Mwari ndo vanoziva rwendo rwawakafamba newo pamusoro pegomo, Mwari ndo vanoziva kuti wakasvika sei pauri pano. Saka munhu ngaarege kukutarisa neziso, nekuti kune vane maziso ekuti akakutarisa kana chirongo uchifara muchechi unogonya kugara pasi, nekuti kune vanhu vane hunhu kana vasvika muchechi, because they are there to impress people and not to impress God. David akataura kuti ndiripo pakuimpressa Mwari wangu, kana uchida kuti ndigare pasi nyararidza Mwari. Hallelujah. Oh God. Dhavhidha akaziva kuti Mishao haanzwisise nyaya yerwendo rwangu naMwari. Hanzi paunenge uchiimba uchisvetuka paya, vanhu havambonzwisisa rwendo rwako rwawakafamba naMwariwo. Usaide kujustifya kune vanhu kuti Mwari vakandibvisa kupi vachindiendesa kupi. Hanzi vanhu havatomboziva kuti chii chamakataura naMwari. Vanhu vakatadze kunzwisisa paipo unotekenyedzwa, paunotanga kungonzwa izwi raMwari, voona waakutanga kutubwida. Ndo patinonzwa kunyangwe nemukomana uya wekunzi hanzi asaimbe muchechi nekuti ane madiscord, akanzi tikakutengera bhutsu promisa kuti haufa wakataura futi. Mukomana akati zvakanaka kana mukwaya handimire, asi zuva rekuimba rasvika aine bhutsu nyowani. Aiti akatarisa bhutsu, akatarisa kwaya master, akatarisa kwaya, akusvika abvisa bhutsu akati shoes or no shoes, I'm going to sing for my God. Ndo nyaya yatiri kutaura nhasi, kuti kwawakabviwa naMwari wako iwe hapana anokuziva. Shoes or no shoes, farira Mwari wako. Rega kuti nyika ikugadzike pasi, nokuti nyika haizive kwawakabva naMwari. Kunyange Dhavhidha akuda kugadzwa dare naMishao, anotaura kuti iwe Mwari wako, Mwari wangu ndiye akandiita mambo kubva pana baba vako, saka usandigadzike pasi nokuti kwandakabva naMwari haukuzive. You should not stop praising your God, because pana akutarisa neziso raMishao, kana kuti unana Mishao mukati meupenyu hwako, kana vakakuti ava vanovhengedzera uri pana Mwari. What you are doing is being led by the power of the Spirit. Spirit chete inogona kuona zvakanaka zviri kuitwa mukati meupenyu hwako. Uri kutekenyedzwa naMweya Mutsvene ari mauri, kuti tarisa Mwari vaya vakakusumudza vaya, Mwari vaya vakakubvisa kumadota, ndo vauya vari muaki umu. David akataura kuti kurambwa kana kusarambwa, Mishao or no Mishao, I will praise my God. Aiwe regera shamwari yomani. Hallelujah, hallelujah. Aita iwe enda zvako nekuti Mwari wangu kwaakandibvisa haukuzive. Hey, hallelujah. Ndimwari vakatendeka. Hanzi kwandakabva naMwari wangu haukuziveyo. Ndati kune vamwe tine mahistory, kune vamwe vasina mahistory. Ndine mumwe akazonditi mufundisi munonyanya kutaura zveupenyu hwenyu. Hanzi kana titenda Mwari it's a testimony yekunaka kwaMwari mukati meupenyu. Unofanirwa kuudza vanhu kunaka kwakaita Mwari mukati meupenyu hwako. Ndo patinonzwa Psalm 100 ichiti invite kuti munhu wese ari pasi pano atenda Mwari wako, enda pamberi paMwari with words of encouragement. Verse 4 inotaura zvakanaka kuti enter the gates with thanksgiving and his courts with praise. Give thanks to him and his name. Psalm iri kuti taurira kuti ngatiendei tichiimba pamberi paMwari tine mufaro and acknowledging the Lord God. Iwe vakasika munhu akaita seweneni, atisaregere
masituation eupenyu achitimisa nokuti kune vamwe vachakutarisa chavakamirira kuona kuchema nekuisa musoro pasaidhi. Kana waisa musoro pasaidhi wachema vofara kuti zvaringana, vochifoma WhatsApp group yekutaura nezvako kuti mavaona here mazuva ano zvakatinya, mazuva ano zvakapuresa. Hanzi iwewe enda mberi neupenyu. Paul anotaura kuna 2 Corinthians chapter 4:8-12 kuti tinogona kunge takadzvanywa hard pressed both sides and feel like we are both being crushed, but we are not perplexed or despair. In those times, hanzi dance for your God. Tamba kastepi kekufara kenyasha kekurakidza kuti ini ndigere muna Mwari, kunyange nekastepi kekufinhura. So ndakazokaona kamuke paWhatsApp kemunhu aitatamuka makumbo varakidze kuti munhu amo imomo, mumwana ari mumadrugs ndiri kutenda Mwari, muna baba vane small house ndiri kutenda Mwari, mukupera kwebasa ndiri kutenda Mwari, muna mwanasikana asina kuroorwa ndiri kutenda Mwari. Hanzi usamirira kutenda Mwari mune zvakanaka chete, asi tenda Mwari pane zvese, nekuti mukutenda Mwari mune simba rekufindura kunyange wakaipa. Paaitarisira kuti uchachema, iwe taura kuti haleluya haleluya. Hanzi enter the gates with joy and jubilation. Kunyange vakagara vachikutaura vachitarisa kuti onai vanenge vanovhengedzera inga baba vanonzi vakaenda wani, iwe taura kuti chero Mwari wangu ndiinavo. Baba vakaenda vachadzoka, kana vakasadzoka Mwari ndinavo. Haleluya. Hanzi usarege Mwari, usarege vanhu vachikutadzisa kufara noMwari wako. Hanzi usarega masituation eupenyu achikuisa mukona paunenge wanzwa zvinhu zvaakurema. Hanzi masituation eupenyu akudzvanyira mukona ataurwa naPaul. Taura kuti ungabata nyama yangu ukandidzvanyira mukona, asi ndichine muromo wangu ukandidzvanya ndiri mukona ndisingagone kutaura. Ndinawo muromo wangu uri kutaura kuti haleluya, hosana enda ameni kuna Mwari. Adedzera kuna Mwari iwe kunyange musoro wakanyura kusvika muhuro. Taura kuti ni wangu Mwari wandinonamata mupenyu. Masituation eupenyu hafanirwa kukuisa mukona. Semazuva ano zvinhu zviri kurwadza, zviri kurema. Hanzi simudza izwi rako ufarire Mwari. The psalmist said shout. Ari kuti shout. Psalm 100. Psalm 100 anenge anoziva kuti mukudedzera munenge makakufinhura Satani kanoitwa, nekuti Satani haadi munhu anodedzerera ruponiso. Tikatarisa kuna Mark 10 chapter 46-48, murume bofu rakanga risingaone akudedza mwanakomana waDhavhidha anonzi Nyarara. Nekuti vakanga vakuti uri kutiitira ruzha. Saka nguva ino ndiri kutaura kuti Psalm 100 anenge anoziva zvake zvinhu zvinofinhura Satani, kuti kana ukadedzera Satani anobhowekana newe. Saka zviri kunzi daidzira pamusoro pezwi rako. Let us enter the gates of shouting and praise with gratitude. Usaregerana killjoy vachiparadza upenyu hwako. Usaregerana killjoy vachida kukurwadzisa. Usaregerana killjoy vachida kukutaura kuti gara pasi. Iwe taura kuti kwandakabva naMwari wangu haukuzive. Pengera pana Mwari wako. Hanzi tese tinopenga, asi pekupengera ndo panoda kuzikanwa. Ini ndoda kupengera pana Mwari wangu nekuti kwandakabva naye hakuna anokuziva. David haana kufunga nezvestatus yake paaisvetuka achijamba. Haana kumbofunga kuti ndiri mambo, asi chaakanga achiona ndiMwari wake. Hanzi kunyange iwe uri manager nhasi, usafunge zvestatus yako yekubasa, asi ziva kuti ndiri pano nokuti Mwari vaneni. Hanzi annoy the devil by shouting and praising. Hallelujah, Hosanna. Usarega wakaipa achikumisa. Hanzi ingoimba kuti haiwa ndinomutenda. Mwari wakanaka, hallelujah. Kwa kuzvida nenhamo uchitenda Mwari. Hanzi usasiye nyika ichikudza when to thank God and how to thank God. Farira Mwari wako. Thanksgiving like what we are doing now. Tikutenda Mwari neupenyu chete nekungova pano. Kungotenda Mwari kunyange nemuiri woiwo wakatipa. Kungotenda Mwari kunyange neshamwari dzinenge imimi dzavakatipa. Kungotenda Mwari nezvikurukuru nezvidiki-diki. Nhamo yatinayo hanzi dzimwe nguva tinotadza kutenda Mwari nekudongorera vepa next door. Nokuti wepa next door kana akapuwa helicopter he needs it. Iwo hanzi tenda Mwari usina helicopter. Tenda Mwari nebhasikoro wakabata iroro. Tenda Mwari kunyange nechikotyari chauinacho ichocho. In those little things hanzi Mwari vanoramba vachiropafadzwa newo. Job hanzi anosvika panguva yekuti kunyange mese mukaenda,
Kunyangwe ganda rangu iri muchiona raskrecheka kudai. Kunyangwe muchiona ndachenuruka nemadota ndazara mapundu. Chandinofarira nekuziva kuti is my Redeemer lives. My Redeemer lives. Ndo zvatingoita pano. Kune vamwe vanogona kunge vakatiita rule out muupenyu. Zvipiko vekuvhengedzera ava vakazodai hanzi taura kuti my Redeemer lives. Vanogona kuda kutokureminda nemasituation eupenyu taura kuti my Redeemer lives. Ndiri pano nokuda kwenyasha kuti nechimwe chinhu. Hanzi ngatiregei nyika kuti isati donzere pasi. Ngatiregei nyika isati zvivire pasi. Asi tizive watakatenda maari. Ndati kuna mishawa anogara achikuramanikidza mukati meupenyu hwako kuti imimi fesi yenyu haina kuita zvakanaka musaganhire imi zvakadai zvikasenge makanganwa here zvakaitika muupenyu. Usasiye mishawa achikukanganisa ziso ramishawa usaritarise asi tarisa ziso raMwari. And let us come into the gates with thanksgiving and praising God and worshiping God. For it is God who got us this far. It is God who got us this far. Iweneni kwatakabva tinokuziva. Anzi tenda Mwari. Kungopinda mbo uchivhura mvura mutepi ichibuda unoti Mwari kudzwai. Kungoona zvese zviri kuitika muupenyu hwako unoti Mwari kudzwai. Dhavhidha waiziva zvaaijambira. Unoziva here hama yangu zvakuunza pano? Unoziva here hama yangu zvakaitikwa naMwari muupenyu hwako? Just to be here today. May we glorify God. Vaudze ndati Dhavhidha akavaudza kuti mukarwadziwa nenani mupore. Vaudze kunyangwe vanorwadziwa vachikuona uchivhengedzera pakati pechechi vachikuona uchivhengedzerera shoko raMwari vataura kuti mukarwadziwa nenani mupore nokuti Mwari wandakavimba naye, Mwari wakandidana, Mwari wakandinzvengesa mune zvese zvandakasangana nazvo muupenyu ndiye wandinovimba naye. Beta ndivhengedzere ndiri muna Mwari. Beta ndipenge ndiri muna Mwari. Nokuti Mwari ndiMwari. Ndati ndichaita bichana sermon ndakupedzisa ndichitaura kuti kune vanoda kunyora, when we thank God and glorify God, pane zvinhu 12 zvatinofanirwa kurangarira mukutenda Mwari. Kana tichitenda Mwari, we are glorifying the name of God. Ndochekutanga 2 Corinthians chapter 4 verse 15 inotaura kuti when we thank God tinosumudza zita ravo nechipo chavakatipa. Tinotenda Mwari nenyasha dzavakatipa dzeupenyu. Tinechikonzero chekuti titende Mwari kuti vamwe vagoonawo zvatakaitirwa naMwari so that naivo vagokwanisa kugamuchira nekutenda Mwari. Mwari vanotiita kuti tirye, kutenda Mwari kunotiita kuti realize kuti zvese zvatinazvo zvakabva kuna Mwari. Ndochekutanga. Chechipiri, kutenda Mwari kunotibatsira kuona Mwari kwete kusazviona isu. James chapter 1 verse 16 to 17 anotaura kuti do not be deceived, my brothers. Every good gift comes from God. Hakuna chawakagona kuzvirongera wega. Chechitatu, kutenda Mwari kunotisa squarely with the will of God. 1 Thessalonians inotaura zvakanaka chapter 5 verse 18. Give thanks in all circumstances. Anzitenda Mwari. Muzvishoma nemuzvidiki zvacho, mune zvikuru tenda Mwari. Mwari vanofadzwa naivo vanovatenda. Hanzi ngatirege kukompea nevamwe vanhu. But titarise kuna Mwari akatipa zvatendazvo. Then chechi 4 hanzi gratitude brings peace. Munombozviziva kuti hanzi kutenda Mwari chako kunounza runyararo mukati meupenyu hwako. Kune vamwe vanhu vekuti ukatarisa unotoona kuti iye pachake inoiza asati avhura muromo. Nokuti mukati meupenyu hwake mune a lot of complaints about what God has done. Hanzi kutenda Mwari kunounza runyararo mukati meupenyu hwako. Tikaverenga Philippians chapter 4 verse 6 to 7 inotaura kudaro kuti do not be anxious about anything and everything, but in everything give prayer and thanksgiving to God. Hanzi an anxious heart has no peace. 2 Timothy 1:7 inotaura kuti God has not given us a spirit of fear and timidity, but a power of love and a sound mind. Ndinoitwa zvakanaka musino ndainzwa rekodhi yaJames Chimombe achinti zvandapuwa naShe ndinogamuchira. Aida kufirwa ndiyana hapana. In all those things give
Glory to God. Tinoda vanhu vane mabitterness nezvimwe zvinhu zvinoitika muupenyu hwavo kuti Mwari vakandipirei chinhu ichi, hanzi hauna zororo. So giving thanks to God brings peace to your own life. Chechi 5, gratitude draws us closer to God. Kutenda Mwari chaiko kunotuswededza pedyo naMwari. Ndanzwa mama mudambanuko achitaura nevarume vaperembudzi vekuna Luke chapter 17:17. Kuti vese vari 10 vakarapwa kune mumwe chete akangodzoka kuzotenda Mwari. Hanzi mukudzoka kuzotenda Mwari akaswededzwa pedyo naMwari, vamwe Mwari vakati ko vamwe 9 vari kupi? Zvikanzi handisi kuziva kwavari, zvikanzi iwewe nekutenda kwako sumuka ufambe. Varungu vanoti don't be a whinger, kuramba uchingochema nekukomplaina nezvinhu. Kutenda Mwari kunotiswededza pedyo naMwari. Chechi 6, hanzi gratitude. Kutenda Mwari kunounza contentment, kugutsikana. 1 Timothy chapter 6 verse 6 to 8 inotaura kuti godliness with contentment is great gain. Ngogutsikana nezvauinazvo, it's gain to your life because you appreciate it. Mai vangu mbuya vangu vaita uyu haatendi, uyu akakura, uyu ndofunga achaita pfambi kana kuti achaita muroi. Dzimwe nguva Mwari vanotarisa kuti what sort of a person are you who is not so grateful? Nokuti kusatenda kunoudza bitterness. We become bitter and anxious nezvinhu zvisina maturo. Unoda helicopter, ndataura kuti unoidini. Mwari vari kuti be content with the things that you have. Hanzi kutenda, gratitude number 7 deepens our faith. Tinoiona kuna Psalm 136:1. Give thanks to the Lord for he is good. His love endures forever. Ngotarisa bheki uchiona zvawakaitirwa naMwari, so kungovatenda uchiona dzimwe nzisi dzavakakuyambutsa kunodhipena faith yako. Isaiah anotaura kuti kunyange nemoto, tine moto yatakafamba nenzisi dzatakakrosa, Mwari vakatibata ruoko. Number 8, gratitude leads to joy. Munoziva kuna vamwe vanhu vanongofara sogosha kuti anozvigona seiko, mudai makazvigona sei, mufaro munouwana kupi? Because anotenda Mwari nezvaainazvo. Psalm 126:1-3. When the Lord restored the fortunes of Zion, we were like those who dreamed. Our mouths were filled with laughter. Kune vamwe vane mouth yakazara bitterness, anger, kutuka, kungomuguma, so sorry. Because mukati memoyo wavo havatendi Mwari. All they see are bad things. But Mwari havakupi zvakaipa. Mwari vanokupa zvakakuringana. Kunyange zvakaipa zvandanzwa kuda kuna James Mombe. Zvandapiwa naShe ndinogamuchira. Hanzi ngatigamuchirei nokuti Mwari hapana chavanokupa chisiri according to his plan. Hanzi tikazoenda, gratitude defies Satan's lies. Hanzi inofinhura Satani gratitude. Tikatarisa kuna Psalm 84:11. No good things he will withhold from the righteous. Hanzi Mwari havambokudzivirira kuti uwane zvakanaka, but the devil will come and whisper unto your ears. Ko Mwari venyu vari kupi kwamazuva zvakatinya kudai, asi Mwari vakakutamai? Iwe tenda Mwari kunyadzisa Satani. Because Satani anenge akudongorera kuti ndione kuti zvandamudza zviya ari kuitei nazvo, ari kuona haikona uri kujambula. Ndiani waronga kudai, ndiMwari wakanaka, ndiMwari wakanaka. Anotorwadziwa. Hanzi gratitude defies Satan's lies. Number 10, gratitude guards against envy. Psalm 138:1. Inotaura kuti ngatitendei Mwari pane zvavakaita. Hatifanirwi kurarama nelife envy yekungoyemura zvine vamwe, yekungotarisa zvine vamwe. Aiwa. Plus nekusada kuva zvauri. Nekuti kuna vamwe vanhu ezvinokwata kuenda vasikana takava tiri vana vadiki mukati meino nyika. Taakuchembera chibvuma kuti ndachembera, grey hair is wisdom. But ukaona vamwe mbuya vakaita sendi vari paFacebook vakarova mbamba yakabvaruka mumabvyu maikona, that's lack of gratitude to God. And be grateful nezvauinazvo. Gratitude helps us to live in the present.
vamwe takabva kuZimbabwe tikauya tine maregrets akawanda. Tinoiona kuna Ecclesiastes munzwisisi chapter 7 verse 10. Tine kudemba kwakawanda kuti kuZimbabwe ndaive nebasa rakanaka, ndaive ndakagara zvakanaka. Oramba uchingodzokera kumashure kuZimbabwe kuya. But Mwari vari kutiraramira zvazvino. Maregrets ezvakapfuura achakubatsira. Ecclesiastes ari kutaura utarisa pauriye zvino. There is no other life that will come besides what you have. Enjoy your life at your best. But unogona kuifarira chete kana uchinge watenda Mwari. And gratitude yekupedzisira is a testimony. Hallelujah. Tinonzwa ichitaura kuti give thanks to the Lord and proclaim his greatness. It's a testimony. Tikasagona tinoiona kuna Psalm 105 verse 1. Kana kuti Isaiah 51 verse 1 verse rangu rangari ragomba rawakacherwa nedombo rawakamedurwa. Vamwe takanga tiriwe kwaMazai, vamwe takanga tiri vasikana vasingada kunzwa panorira gitare. Hapana paungandiudze kuti ndandiri papi. But the testimony yangu yekuti nhasi ndaamufundisi ndaakupfeka kola kunaka kwaMwari. Saka mutestimony mukutenda uchipa testimony kunorakidza kunaka kwaMwari mukati muupenyu kuti God turns things round. Zvino kana wakaberekwa uri perfect ibva pano. Because you have no reason to thank God for that. Yes. You have to thank God for your shortfalls like David. Saka ndatora David. Kuti David was full of shortfalls. But iwo kana wanga wakarurama uchiona kuti panapa time yako iri kuwastwa and Mwari havafi akakupa futi kana uri righteous because unazvo kudhara. So testimony is a way of thanking God. And kana watenda Mwari uri kubvuma kuti honai zvandirizvi ndakanga ndisina kumbodaini. I wasn't like this. Ndiani waronga so, ndimwari vakanaka, ndimwari vakanaka. Uchita akoka testimony kako kune vakambokuona kuQueens pamwamwe hamuchambokuziva ana Federal Hotel vaya kuna Skyline tichitamba. Asi nhasi uno ndaapa anokupedza hangu 2 hours ndichitaura nemuvasikana inyasha. Kutenda Mwari iko kuti makazviita inyu Mwari. Mukandibvisa muupenyu hwerima mukandisvitsa pano. Asi kana wakazvarwa uri perfect usina kana chawakatadza, you have no reason to thank God for that. Saka ndati those are the 12 things that nofanira kutenda Mwari nezvazvo. Ndoda kutenda Mwari nenguva yamandipa. Ndati ndichatanga nemhari dzondopedza dzidziso yekuti tingogoverana kuti we thank God for everything. Nekuti takatogara pano so uri ipapo mwiri wako rungozvichinja temperature dzeropa rako. Pamwe rombopisa rombotonhora ndiMwari vari kungozviita chinyararire iwo usingamboziva kuti chii chiri kuitika. Haukumbire mumwe munhu makumbo kuti ndipo makumbo ndimboenda kutoilet. Haukumbire ruoko kuti ndipo ruoko rwako ndimboenda kutoilet. You have got every reason to thank God for. Nekuti kuna mumwe anogona kuti ndotenda Mwari ndinei. How? Uri kutuka Mweya Mutsvene. Thank God for every little thing that you have. And Mwari vacharamba vachikututsira. May God bless us today and always. Amen and amen.